Richard Pano toda kuti tine urombo zvikuru ndakamirira organization yedu nekachikairi kuno mberi tina Mr. Moses Medium Grace zvekare tine munhu waMwari mukoma Bryce Tsutsu toda kuti tine urombo zvikuru varikani nekusiwa uko taitwa nevana vedu anopaishe ane nyasha muzanago pamwe chete na Reynold Madziwe nematambudziko varikani. Tisingatore nguva yakareba tisati tasvika pachikamu chekupa vafundisi vachatungamira murusando pano. Ndoda recognize management yenyaradzo iri pano kubva ku the highest office vari represented pakati pedu. Ndoda kupa mukana kuna Mr. Mkono vari Mr. Shepard Mkono vari operations manager vedu kuno kunyaradzo funeral services. Ndivape mukana wekugamuchira muri nekuti kubatai maoko. Regai tivaombere maoko baba vedu vachiedza tete. Tinotenda MC Lomen pamusoro yehama dzadikani tinoti nematambudziko atasangana nawo chiitiko chinosuvisa chinorwadza, asi tinovimba kuti nesimba raMwari ratinotenda mariri kumakereke edu ese akasiyana siyana Mwari vachatinyaradza. Ini pano ndakamirira nyaradzo funeral services, ndakamirira zvakare management yese yenyaradzo na CEO and shareholder wenyaradzo vanova baba Philip Mataranyika. Tiri kuti tine urombo nematambudziko tikubatai maoko. Chiitiko chiro pano tinotenda kuti nguva yedu takumhanya nayo kuti program tiite so that tikwanise kuzowana mukana tasvika kumba wekuti vamwe vedu vaone hama dzedu vana vedu so that patichaenda kumusha pane vamwe vasingazokwanisa kutevera. Asi tinovimbo zvakare kuti pane zviripo zvagadzikwa nenyaradzo zvichatibatsira kuti hama dzedu dzifambe zvakanaka. Taisawo mabhazi maviri for each family achaenda kwaMurehwa neachaenda kwaChirumanzo. Zvakare kudzimba kumisha kwaita matents neequipment yese yamunoziva nyaradzo ichibatsira nayo pane chiitiko chakadai. Toda kutenda kuna baba naMai Mataranyika nemanagement yose neexecutive board rese vatikwanisira kuti zviitiko izvi zviite nyore. Patichafamba tichienda mangwana tichinoradzika basa redu rireruke. Tinotenda tichafamba zvakanaka tine urombo nekurasikirwa. Maita inchaplain tinotenda tivaombere maoko zvakare. Tinotenda tichitendawo mukana wemhuri watiri kubatana pamwe chete murusando irworwo. Pakati pedu sekutaura kwandaita tine makereke edu anga achibata nemhuri kubva pasvika dambudziko kusvika panguva inoi atiri kupfuura nawo pamberi murusando rwose. Mukana unonditenderei ndikoke our DP Zion Forward Faith vatitungamirire muchikamu chekutanga cherusando runo tichizopfuurira pamberi. Regai tiombere maoko munhu waMwari achiuya kushoka DP narovatungamirira. Tinotenda zvikuru MC. Tinoda kuti pamusoro Bishop edu vari pano with Saida netimu ravo rose vachada kutora nguva, Zion Forward Faith, ma-DP, ma-elders vari pano. Tinoda kugamuchirai. Then nharaunda yose baba namai varasikirwa, baba namai mese we recognize you. Nyaradzo funeral tinokurecognize zvikuru nebasa ramaita pano tazuva zvamatipa. The team iri kutora tinotenda zvikuru. Ina handina masoko akawanda, asi chandinoda kungoti pano tine urombo zvikuru nekurasikirwa nevana. Chinhu chinorwadza, chinhu chinobata pamwoyo, asi tinoda kutaura masoko mashomanana nekuda kwenguva yedu. Ndichaverenga soko raMwari, asi ndichiti tine urombo zvikuru nekurasikirwa kwataitwa nevana vedu ava. Vana ava vatibatanidza samakereke. Zvinhu zviri very rare, asi vana ava vatibatanidza.
kuti tive vanhu vamwe chete. Pakatanga chiitiko ichi takagara pasi tikati hatigoni kuti vamwe vari kuridza vamwe vari kuimba, tiri chinhu one, tiri chechi one yaJesu Kristu. Saka ngatibatane tiite chinhu one. Saka ichocho chinoda kuomererwa maoko ichocho. Thank you so much. 2 Samuel chapter 12 verse number 22 and 23. Ndopanditi masoko ekungonyaradza chete ndakataura mangwanani asida kungoadzokorora pano kuti atibatsire. Iye akati, ndakuwerenga Shona version. Iye akati, mwana achiri mupenyu ndakazvinyima zvokudya ndikachema, nokuti ndakati ndianiko ungaziva zvimwe, Mwari kungandinzwira tsitsi, mwana akararama hake. Verse number 23. Asi zvino wafa hake, ndichazvinyimireko zvokudya? Ndingamudzosazve here? Ini ndichaenda kwaari, asi iye haangadzokeri kwandiri. Ndo masoko atati tinyaradzane pano. Masoko andichangotsanankura zvishomanana. NdiDavid uyu, murume aizikanwa kuti akanga ari mambo, akatora mudzimai waUria akavata naye, akaita mwana, asi Mwari haana kufara nemwana uyu. Saka akakonzera kuti arwara. David akati, ndoita sei? Mwana ndinomuda. Saka akazviwisira pasi samambo, akaungudza pamberi paMwari achichema kuti mwana uyu pada angararama, asi haana kukwanisa kurarama. Zvino zvakaitika ndezvekuti vashandi vake vaipota vachienda vachiti, ko mambo kuchi? Iye haana kuteerera, nekuti anga mukati make aifungidzira kuti Mwari angamudzwira tsitsi. Asi akazoona manje kuti vashandi vakutanga kutaudzana, asi havasi kuuya kwaari vachimuudza. Iye ndiye akabvunza akati, ko asi mwana wafa kani? Zeve ramuri kuita apa iri nderei? Nekuti vashandi vanga vachiita zeve vachifunga kuti tikamuudza iye agara atori mudistress yakadai, pamwe zvinogona kusvika pamalevels asiri. Pana ari kundinzwa here? Pana ari kundinzwa? Saka iye mambo ndiye akati, asi mwana wafa, zvikanzi hongu afa. Ndo patasvika apa patawerenga apa. David anoenda unosvika kuti chindipai mvura yekuti ndigeze. Oenda kuimba yaJehovha orumbidza Mwari. Apedza kurumbidza Mwari anodzokera kumba kuti ndipei zvekudya ndigeze, ndipei zvekudya ndidye. Vashandi vanoshamisika kuti zviri kupindirana papi apa, kuti nguva yairwara mwana imi maizviratidza kuti hamudi kudya, asi iko zvinezvi mwana wafa maakuti ndigeze ndidye. Zvinofamba sei mambo? David ndo pari kutaura paverse 22 ne23. Haachadzoki, atoenda kuenda kwaita haadzoki kwatiri. Asi inini David ndini ndinofanirwa kutoenda kwaari. Masoko anotyisa, masoko makukutu, asi anoda kudzamiswa. Tichadzamisira kuti mumwe namumwe munhu anoda kuwana nguva yekugadzirira, nekuti iyi nyaya hakuna ari kuno ari kutaura kuno netese takagara makatitarisa. Mwari akaita secret yakakura yekuti akati endesai vafundisi vanoudza vanhu kuti kune nguva ichasvika. Asi bhuku manje rinogara madheti evanhu neari kutaura kunoko
ndezvake anozvichengeta. Nekuti dai zvakapiwa wafundisi nevamwe vari pakati apo, taizopota tichinonyeverana nenyaya yecorruption kuti unachenjera shamwari, mazuva ako anenge akuda kusvika, enda unotendeuka. Zvino kutendeuka kwakangonzi munhu ngaagare akagadzirira, nekuti nguva yacho hapana anoiziva, inozikanwa chete nani? Naiye akatisika. Saka mama wangu, pana mama wangu ari pano, nyaradzwai naMwari anonyaradza. Asi izvozvi zvirufu rusati rutanga, ruchatanga vanhu vese ava vasisipo necommunity yese isisipo, ndo panotanga rufu ipapo wawega. Asi chandinoda kutaura ndechekuti kana makatenda kuna Jesu, mweya mutsvene anofanira kudzika pakadzika okunyaradza. Namasomo aya regai ndigumire pano. Mwari wekudenga akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Tirikushuvirai kuti vari kuenda kumasvingo, fambai nerugare. Isuwo tiri kuenda kwamurehwa kuUMP, tifambiswe nenyasha dzaMwari wedenga. Mwari akukomborerei. God bless you. Thank you. Vamazvita DP vedu, ndinokumbirawo vane motikari nenhamba inoti AFR 1642. Please, if you may attend to your vehicle, AFR 1642. Toyota Hilux, a grey and a cool motikari. Kana kuti vese vane maHilux and a motikari, tinotenda zvakanaka. Regai pachikamu chino tikoke Bishop N Manango vari pakati pedu from Bedside Apostolic Church. Bishop uyai ndokuwe zvenyu vatipfudze muchikamu chiri pamberi. Ngatiove maoko zvekare varanda vaMwari vachiota. Hallelujah. Hallelujah. Chokutanga ndisatsikirwa, ndinokumbira kuti tingochera maoko tichitenda nyaradzo basa ravakatiitira iguru. Dai Mwari akakuwedzerai papfuma yamatapudza muchitibatsira kuti tinyaradzane nevana vedu vakatisiya. Ndinoti tine urombo kumhuri yose yakarasikirwa nevana vatatu. Ndinoziva mukati memwoyo yenyu mune mibvunzo isati yapindurika, ende chandinoziva ndechekuti kunyange ikapindurika, kune mibvunzo inoramba ichiteera mupfungwa dzenyu inoti dai ndakaita so. Haleluya. Saka ndinoda Mwari akupei simba, ndinoda Mwari akunyaradzei, ndinoda Mwari akutungamirirei, nekuti nyaya iyi haina kupfava, nyaya iyi yakaoma zvikurukuru. Haleluya. Ndafara nemashoko atadzidziswa nemudzidzisi wedu. Pa18 David anosumuka anzwa mashoko ekurasikirwa nemwana. Anotadana mwana wake katatu, oti Absalom, Absalom, Absalom mwanangu, dai ndawana mukana wekuti ndiende pachinzvimbo chako. Achipedza mashoko iwayo akasuwa, ndobva aenda parutivi, ndobva ambopfugama, ndobva anyengetera. Apedza izvozvo anonzi akaenda akatanga kudya. Haleluya. Asi nekuda kwechiitiko chakaitika ichi, chandiyeuchidza mashoko akataurwa naJob mushure mekunge awirwa nedambudziko iri. Mashoko azosvika paari, akanetseka naJob, Job akasuwa Job, asi ane mashoko aakataura andichakumbira kuti averengwe. Shoko redu Job 3 verse 25. Nokuti chinhu chandaitya chandiwira. Nekuti chinhu chandaitya chandiwira. Nechandinozeza chandivinga. Nechandaizeza chandivinga. Handina mufaro kana kunyarara. Handina mufaro kana kunyarara. Kana kuzorora. Kana kuzorora. Asi njodzi inongosiuya. Asi njodzi iri kuramba iri mundangariro dzangu.
Haleluya. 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 Njodzi iri mundangariro dzangu. Hakuna chimwe chichabvisa ndangariro kana mumwoyo yevabereki kurasikirwa kwavaita nemwana. Izvozvo haana kusiya shoko raMwari. Akaramba achitenda kuna Mwari. Akaramba achinyengetera kuna Mwari. Akati Mwari ndimi munopa, Mwari ndimi munotora. Zvose zviri mumaoko enyu. Haleluya. Asi nguva yafamba muna Jeremia, mumwe mukadzi akaonekwa zvekare achichema nenzwi riri pamusoro-soro. Jehovha vakaita sevakaprofita vachitaura kwaari vakati nyarara, pukuta misodzi. Haleluya. Mumazuva atainyengetera nedambudziko raMwari, Jehovha akataura achiti musachema, musaita misodzi, tikasimbisana, tikataura kuti ngatinyarare. Haleluya. Asi nguva yakasvika yekuomerwa. Hama vadikani, shungu dziri mukati mevanhu dzakawanda. Shungu dzine vanhu, kunyange kuti umire pamberi pevanhu uchitaura shoko raMwari, unonzwa kuti mune shungu. Haleluya. Asi ndinoda kuverenga mamwe mashoko ari pana Jeremia. Jeremiah 31:15. Zvanzi naJehovha, inzwi rinonzwika muRama, rokuungudza nokuchema kukuru. Inzwi rinonzwikwa muZimbabwe, inzwi rinonzwikwa muHarare, inzwi rinonzwikwa pakuwadzana, inzwi riri kunzwikwa pano panyaradzo rekuchema kukuru kwaRakeri nekurasikirwa kwake nevana. Haleluya. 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 Verengai. Rakeri unochema vana vake, unoramba kunyaradzwa pamusoro pavana vake nokuti havachipo. Unoramba kunyaradzwa pamusoro pavana vake nekuti havachipo. Haleluya. Ko munondinyaradza sei? Nekuti vana vangu havasisipo. Haleluya. Verengai. Zvanzi naJehovha, dzora inzwi rako pakuchema. Zvino zvanzi naJehovha, chidzora inzwi rako pakuchema. Nameso ako pamisodzi. Nameso ako pamisodzi. Arizi shoko rangu, ndiJehovha ari kutaura. Ari kuti chidzora misodzi yako, chidzora kuchema kwako. Haleluya. Asi aiziva kuti ari pakati pekurwadziwa, aiziva kuti ari pakati pekusuwa, aiziva kuti ari pakati pekuremerwa. Asi Jehovha wehondo, Jehovha aifanira kuita zvizhinji. Jehovha akabvunzwa naDavid kuti ndakakutadzira here Mwari? Akabvunzwa naDavid kuti chikonzero ndechei? Akabva ataura achiti kuda kwangu nyarara kuchema. Haleluya. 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 Ingodzi ari parutivi rwako kuti nyarara kuchema. Nyarara kuchema. Mwari anoziva. Verengai. Nokuti basa rako richaripirwa mubayiro, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vachadzokazve vachibva kunyika yavavengi vavo. Haleluya. Achitaura Jesu Kristu mwanakomana waMwari pana Job 14 anozvibuditsa pachena kuti kana muchindida nditenderei ndiende, asi kana ndaenda ndichataura naBaba vachakupai munyaradzi, kuti inini pandinenge ndisipo iye agovapo. Ndiye ega achaunza mufaro pakati pemwoyo yenyu. Haleluya. Iye zvino takaungana takawanda tichibva nzvimbo dzakasiyana-siyana. Vanhu vasina kumbobvira vakatsika munharaunda yekuwadzana vakaonekwa vachiburuka vachisvika, asi vachaenda kuna Jehovha achasara achikunyaradzayo. Haleluya. Handitaure kuti zviri nyore, handitaure kuti it's going to be easy, handitaure kuti mangwana muchanyaradzika, handitaure kuti ronda iroro richapora, harimbofa rakapora, asi kunyarara is a choice. Haleluya. Haleluya. Ndakaudza vazhinji ndichiti hasha takadziita kumashure, shungu takabatwa nadzo kumashure, asi tinoonekana nevana vedu tichiva award respect yavanofanira. Hatichasumudza inzwi, hatichataura mashoko akaipa, hatichaita hasha, takuchema vana vedu. Haleluya.
tichichema mumweyo newedu. Kune vane manzwi anogona kutaura kuti zvakafamba kudai so. Aiwa bodo, chengetai manzwi enyu, chengetai wisdom yenyu, titenderei ticheme tiradzike vana vedu. Haleluya. Mwari vatiitire nyasha, Mwari vatitungamirire. Nekuda kwestate yevana vedu, ndaziviswa kuti ndisvitse shoko iri kuhama nevabereki kuti venyaradzo vari kukumbirisa kuti vazhinji kunyange vakabuda imimi mukasarudza henyu semhuri havakupikisei, asi vataura vachiti nestate ine vana vedu vaikumbirisa kuti vana vasaitwe board viewing. Saka tichakumbira vemedia kuti kana ari makamera tinokumbira kuti mumbomadzima kuitira kuti iyoyo process yedu itifambire zvakanaka, muzita raBaba, reMwanakomana neremweya mutsvene. Tatenda. Tinokumbira vanotiimbira vatiimbire.
Munoramba more mware, Mariwe munoramba more mware, Jesu munoramba more mware, Mariwe munoramba more mware. Pamsoroi, nguva yatiri inguva inorema, nguva yatiri inguva inorwadza. Tichakumbirisa zvikuru kuti tirambe tichisapotana, tichitsigirana munguva iyoyi. Sezvakumbirwa nenyaradzo, tichakumbira vanofamba nevamwe vari kumberi. Saka ndinokumbira kuti tiwane munamato. Mwari Baba, Mwanakomana, Mweya woutsvene. Baba, tosumuka takananga kumba kwaigara vana. Baba, tinokumbira simba renyu rinotisimbisa misi yose kuti rifambe nesu, ridzivirire matsaona. Tiri munguva yekuomerwa Baba, tiri munguva yekuremerwa, asi tinokumbira nyasha dzenyu Baba dzichifamba nesu kusvika tasvika kumba. Muzita raBaba, reMwanakomana neremweya woutsvene. Amen. Tichakumbirisa zvikuru kuti patinosvika mukuwadzana tiedze kudzora shungu, tiedze kudzora mashoko mazhinji, tingochema vana vedu murunyararo, tinovaviga zvakanyarara, tinovaradzika zvakapfava.
Saka ndinodzokorodza, tinokumbira vamwe vasaunze hasha kana shungu dzisipo. Tinokumbira kuti tibate basa iroro kusvika rapera, muzita raBaba, reMwanakomana neremweya utsvene. Amen. Tinotenda. Tofamba edu zvakanaka, toche nerimota dzedu.